Tichitanga chirongwa chezuva ranhasi ka toda kutanga nekukumbira ruregerero nekuti camera person wedu camera yake yanga yapera moto saka akatozoshandisa foni asi chikuru ndechekuti munge muchinzwa nyaya yacho kuti yakafamba sei. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Nhasi uno ka tiri mudare ramambo raIshe Rusambo uko kune nhauka yemurume akabatwa eh, tingati chikomba chakabatwa nemurume eh, chirere nemudzimai wacho saka ndo nhau yatiinayo zuva ranhasi senguva dzese musakanganwe kusubscribe kudrumas media drumas media taking you to another level Vakamhangara, eh, ndinoda kuti musimudze ruoko ini horudyi sezvandakaita izvi. Rega ukanzwa munhu anotaura ko out panze. Mochiti ndasimudza ruoko rwangu rworudyi. Itai sezvandiri. Tei ndasimudza ruoko rwangu rworudyi. Ndasimudza ruoko rwangu rwerudyi. Zvandiri kutaura ichokwadi pamberi pamambo. Zvandiri kuda kuti tsanangure ichokwadi pamberi pachangamire. Right, moombera zvenyu. Eh, ndiri kukupai nguva yekuti mutaure nyaya yamamhangarira. Eh, vamhan'ariwa hamuna chamunotaura chenyu inzeve kuteverera. Kana apedza kutaura ndichakupai nguva yokubvunza mibvunzo pano zvaawedzera kana kutapudza pano zvaataura. Kana musina mubvunzo hamuna. Eh, musina mubvunzo tochikupai nguva yekusteta uyo akateerera. Kana mapedza kusteta uyo ozokubvunzai mubvunzo muchipindura. Then dare rozopindurawo mazviri. Andikunzwisa. Right. Sitaura hako nyaya yako amhanga. Ndikukumbirawo nzeve tibatsirane kutonga ndizvo ka. Vese vari muno tiri kubatsirana. Titaura chamwari zvinonzwiwa nevanhu vese vari muno. Nyaya yangu ini inoti ndakabata mhombo mukati memba yangu nemukadzi wangu. Eh, iyo mhombo yacho zvekare ndamukurunga kwandiri. Zvibatiro zvandakakwanisa kuzonobata panguva yacho ndezvizvi. Watopedza kustation. Ukabata nomutoo upi papi? Tsanangura. Ini ndakanga ndabuda pamba ndichienda kwandaienda ndakaoneka mhuri dzangu ndikubva ndasvika kwandaienda ndichienda kuyo ndikubva ndafona kudzoka kumba Ndasvika pamba pangu inini ndakagadzika bhegi rangu pamusiwo wemba yangu kuti ndigone kuvhura dhoo ndipinde mumba pabedroom yangu. Ndokubva ndaona dhoo riri risina kuvhara zvakanyatsosimba kuratidza kuti harina kuiswa kaloka mukati. Ndokubva ndasiya bhegi rangu nemapushi yangu yana ndakapfeka padhoo ipapo. Vandadzoka kuenda kukitchen ndaona padhoo pakakinurwa kii iri padhoo ipapo. Ndobva ndatonzwa kuti mune vanhu vari mukati umu vane zvavari kutoita. Ndobva ndadana zita remukadzi wangu haana kudavira vandamudana futi ndipo akanzwa kuti pane munhu ari kudavidza mukadzi wangu ndokubva andidawira ndokubva ndamudana chibatidza light uri kuita sei momo ndokubva ati ndakarara wakarara unorara mukitchen here bva aramba akanyarara ndopandakanzwa kuti keche keche bhande trouse ndondati bhande kairo riri kudaro iro mai asha Ndoimba kuti mukadzi wangu haana kundipindura panguva iyoyo. Eh, ndopandakati batidzai light, ndinoda kuona kuti munani mumba imomo. Light iroro ndoimba kuti harina kubatidzwa. Vakatora nguva vari mumba mupi imomo. Mukadzi wangu ndopandakazomudana kuti chibuda mumba iyoyo utore light kana kuti hamuna light imomo mubedroom yedu. Mukadzi wangu ndokubva auya akasunga jira remutsima sokusungira umu. Ndokubva apinda mubedroom medu ndopakaita mukana futi wekunonoka futi kudzoka futi akutoona hembe dzekuti agone kupfeka dzaiva nadzo asiya uku. Kitchen kwaanga ari. Saka mukadzi wangu paakauya ndichivheneka asangana namukunga wanga varipo padhuwa kupfeka shoti rawo dzvuku ranga rimutsetse muchena. Ndopandakabva ndabvunza ini ndichiti une chokwadi here Chitepwe kuti shuwa ungapinde mumba mangu iwewe. Ndopatakatanga kukerengeshana takutaura nababa wavo kuti chimira iwewe ndokubhadhara ndiregerere wandibata. Saka ndopandakamuti chindipa zvawakabata mumaoko mako izvo. Ndokubva aramba. Ndopandakati manje ndakuita sei? Ndakukiya dhoo. Ndopandakatuma mukadzi wangu kuti iwewe chimhanya udaidze chi amai Kativhu naWide. Mukadzi wangu akangotendera akaenda paseri ini ndakukakatirana dhoo nemurume uyu. Ndopandakabva ndakiya dhoo. Ndakiya dhoo mukadzi wangu haana kukwanisa kunge achikwanisa kudaidza vanhu waye nenguva. Ndopatakabva ndadana ndega vanhu waye. Vanhu waye vaishuwa vakabva vamhanya bva vasvika panzvimbo. Ndakati ndochiitiko chaitika panapa. Mukadzi wangu akada kuedza kuda kundibata panguva iyoyo. Ndakaita sekunge ndaa ndakumurova ndokubva abuda vakangoendawo kusaidi kunodanga redu remombe. Vanhu vanga vatosvika panguva yavakasvika kuti ndabata simbi ndiri kukwesherana nemurume uyu. Eh, sekuru wangu Hwide ndopaakandibata nemadzimai ake naamai Katibva vaya vaya. Bva vanditi gara pasi. Havana kuziva kuti chii chiripo vakafunga ndiri kurwisa mukadzi. Ndopandakazondovatsanangura kuti mukati memba umu ndabata munhu mukadzi wangu naChitepo ari mukati memba. Amukurunga wangu here shuwa kuti angapindire mukadzi wangu mukati memba yangu. Ndiwo mawaniro andakaita wedare. Eh, VaChitekwe, mune mubvunzo here mukadzi wedu? Alright. Eh, amai, zvataura varume venyu mazvinzwa? Mungaite mubvunzo here pano zvavataura? Pamusina kunzwisisa ndopawanyepa. Oh, wataura chokwadi. Alright. VaChitekwe, zvataura murume uyu pano pamusina kunzwisisa here wabvunze mubvunzo chete hasi kupai mutozokupai nguva yekustate wabvunze pakunyeperai kana pamusina kunzwisisa. Ya vanzore. Ini handina kana mubvunzo. Hamuna mubvunzo? Oh, ichokwadi ndizvo. Right. Tinotenda. Eh, kuti mungado here kutsanangura sezvo mubvunzo hamuna. Pano zvamungado kutsanangura ipa? Ah, hapana matsanangura andingamboita. Hapana ndizvo. Zvinokudzwa. Eh, regai tichiti eh, munoziva haana kutinetsa ende hatingamboda kubvunza kuruzhinji kana kudini wabvuma mhosva yavo zvataura ichokwadi eh, takutowapa mukana wekubuda pabonde tomirira chief kuti wape judgment chete eh, mukadzi abvuma zvakanaka ndakusunungurai simukai henyu mumirire chief wakauya mupiwe judgment pamusoro changu tichiteererai ava vanhu ava uyo ari kumapeto mukomana uyu ndiye ane mudzimai uyu eh, uyu murume uyu ndicho chikomba chemudzimai uyu murume uyu ari kuti akawana murume uyu ari mumba make uyu Awana mumba make eh, murume akabatwa inonzi handendende ndizvo akabatwa tabvunza mukadzi akabvuma chokwadi ndicho murume aiti akamubvunza akati chokwadi ndicho murume atone zvipfeko zvimwe akatosiya zvitoripo iye tamubvunza abvuma anzi handina mubvunzo kana chekuramba mukadzi akati handina mubvunzo kana chekuramba ndosaka mati mhanya sei kutonga Takati nyaya yakuita judgment chete kuna changamire ndo mamiriro yakaita nyaya uyo abvuma mukadzi murume abvuma hapana kana aita mubvunzo saka taipedza tichiti yakumire judgment Munina wachitekwe ndokupa. Mwana. Hanzi tiri mombe wachitekwe. Ndamubhadhara. Mazvinzwa? Ah, anombonetsa. Haana zvatinetsa. Kana chaataura apa. Mashupa unenge uchitokwidza musango ichienda mberi. Eh, ndozviri right. Amana kudai. Makapa mari baba. Isa makapa mari. Kada kuisana here akomana. Munoziva zvanyara sei ndikuda kukuisana. Ndoda kuti unyara. Tanofanira kuita. Vachitekwe munopa ava 80 dollars. Oh, zviri kunzwikwa asi ndenda kuva pamusi wa 23 ndabva kuUK. Yes. Titi. Handisisi kuti ndozovapira kune account ndopedza. Because they only 7 days to pay. Ndaimakwereta. Yanonzi 7 days to pay. Namukwanisa kukwirita mukwirita namabhadhara. Fambi zvakanaka. Une makore mangani mukadzi? Ati mune makore mangani? 25 yaita mazhinji. Saka mwiri wako ukanaka unogara usingachemberi. Asi kana zviri izvo zvokuti vakawaniwa mumba, don't do that again. Zvauri kuita izvo zvezvokuedza rufu ati mumba. Uyu aifanira kufira mumba. Nekuti uyu paangaziva kuti muno munhu aiuya nochinokuvadza kusvika kukuvadza panguva irohwa ndiwo uchibva kana kuti iye achibva mhosva yakurisisa. Ko changa chashupa chiiko iye murume wako unaye mudiki hakuna kwaenda wosara wada mari here chii? Vakuenda kuma age hombe chii? Mama shei. Nyere haisi kupera. Hazvina kunaka izvozvo madzimai zvamunoita. Munokonzeresa kuti tipere kufa muchitora chirwere. Uchadana nouyu, uyu achadana nemumwe mukadzi ane chirwere, wouya wokupa iwewe, wozobaya uyu wofuti. Koiwe nanga chamuri kutsvaga hapana. Hausi kusapotwa here nemurume wako? What is short now? Mumba tomanga mukashota. Wochinja waitsvaka. Shau, chimbochinja. Sadza wati hasi kushota. Izvozvo zvinonyadzisa mwana. Chii? Murume hapadiwi. Yazoita kuti musiye mumwe muzoenda kuna baba ava chii? Alright. Endai zvenyu. Asi next time. Goodbye, my friends. Goodbye, my friends. Wakamboonana, tichazoonana nerimwe zuva, hama dzangu. Goodbye, my friends. Goodbye, my friends. Wakamboonana, tichazoonana nerimwe zuva, hama dzangu. Ini ndokuenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga.